Tinokuchinga mzaine mufaro pachirongwa paSly Media TV. Chirongwa chinonzi icho Bishu Lifestyle patinotaura nyaya dzakasiyana-siyana nevasikana vanotengesa bonde kana kuti sex workers muchirungu kakuti zvive nekadhati. Unongozivawo munhu wese ukangoisa kachirungu hameno zvazvinongoitawo so asi hatikanga tiri vanhu vatema handitika. Tiri pano paSly Media TV patinoita chirongwa chinechi tinokurukura nyaya dzakasiyana-siyana uye tinoenda goti. Pasaka tinokurudzira kuti vanhu vasaone chirongwa chinechi vaine vanyari kani uye kana kuti under 18 abvumirwa ngachionawo chirongwa chinechi. Chirongwa chevanhu vakuru chatingati aiwa adult only pachirongwa chinechi. Uyewo zvatinokurudzira ndezvekuti kana tinge tauya pano pachirongwa panapa nyaya dzatinenge tichitaura hadzinei nezvekuti muchikristu kana kuti program ine tuitwe sekunge inofanira kunge ine mavhesi ichiita kunge Bible study online. Handizvo zvepanapa. Chirongwa chine chakafanana chakafungidza dzimba matenga. Tinotaura zvimwe zvinhu zvatine chitonyadzisira kuitira kuti nyaya yedu ibude zvakanaka uye tinakidzwewo. Tine entertainment element yawo educational element inowanikwawo muprogram ino yatiri. Maprograms atiri kuita mwana kuti anobatsirei munenge muri kupromota chipambi. Andizvo zvatiri kuita. Chinangwa chechirongwa chinechi ndechekuti one tipe madzimai voice rekuti vataurawo zvimwe zvinhu zvavasati vambotaura muupenyu hwavo. Uyewo zvekare shungu yedu inenge iri yekuti well-wishers anenge ari kunzou agonewo kuti vakanzwa nyaya nezvishuvo zvevanasikana vanenge vari vatinotaura navo panapa vavabatsirewo mune kuitawo mabhizinesi anenge vada kuti vaite. Bhizinesi hazvikura kuti unofanira kungovhura zvishopu zihombe. Munhu anogona kuda kuita musika chaiwo achishaya mari. Munhu anogona kuita zvemabhero chaizvo achishaya mari yekutanga nayo. Ndo zvimwe zvatine chikumbira uyewo zvatine chiitira mainterviews iwayo kuti tiwane well-wishers anoti vasikana ava ngavabve zvavo pakutengesa bonde, ngavaregere kuenda kutouchline asi ngavawane chimwe chinhu chavanoita mukati meupenyu hwavo. Inozovesa tofumane kana kuti simbi yebasa ndozita pari zvinezvi so far. Pachirongwa chinechi tine vanhu vakatopinzwa mumaprograms akasiyana-siyana. Imwe program iripo ndeyekuti vanoenda vachinodzidziswa financial management. Vadzidziswa financial management vane vachidzidziswa kuti unokwanisa sei kuseparata personal life yako nebusiness takanangana nenyaya yemari. Vanoitiswa course yavanoenda 2 weeks vachienda. Kana vapedza course yopuwa certificate, vapuwa certificate iyo vochipuwa mukana wekuti vaapply for a loan inovabatsira kuti vatange kuita business ravanenge varota se vari kuda. Asi handizvo zvinotarisira kuti anenge anzwa mwoyo wake uchipisa kuti aiwa ndoda kubatsira munhu wandaona wakasununguka kuti umubatsire. Uyewo taasekuru nambuya pano paSly Media TV vazhinji vamwe vakanzwa mastori vasikana vatine chitaura navo panapa vanopedzisira vati aiwa uyu ndamuona kuti munhu ane hunhu anobva kuvanhu asi ari munyaya yechibhishu mubasa rechibhishu nekuda kwokuti macircumstances ndo ari kuita kuti aende. Asi ndiri kutoona kuti ane potential yekuve wife wemumba ane kuti ndaona paari wife material. Kuna vanhu vane maziso emwe yaka havangotarisa kuti nokuti munhu ari mubhawa pangomuita right off. Vana toona kuti aiwa uyu akatosiyana nemukadzi wandakatora kuchechi achizviita munhu kwai asi akazoratidza unzenza hwake pamberi apo tikatarisa kugarisana uyu nyange ari kubhawa ndada kugara naye. Nhamba dzavo tinenge tiinadzo asi kana muchinge mauya kwatiri tinoya chikuvhetai. Kana chikuvhetai hatisi kuti munhu ngaachiuya achikutaura kuti haiwa ndoda kungomupa $5 mafoni akadaro no chances. Toda vanhu vari serious vada kubatsira kana vanenge vachiti aiwa inini ndafunga zvokuti ndigare naye. Kana usati wasubscribe pano paSly Media TV unorasikirwa nezvakawanda. Ibva waklika notification button kuti maprograms esati nechita panapa ubva wave wekutanga kuziva kuti ndezvipi zviri kuitika paSly Media TV. Ndine musikana wandinaye panapa inganake mwana wevanhu anonzi Kim wakadi zvangu. Tipo makadi unko masly. Aiwa ini ndinofara kana uchifarawo. Kurisei kwapo? Kwatabva kuri nani zvako. Anditi? Iwe Kim ndimo kuri mangane kubereka? Ndine 26 years. 26? But pa 26 apa nerunako rwaunarwo ungadai uri mumba hameno kunana Glenlone kana uchishawasha ikoko hameno ikurwa nerimwe zimbinga sei usiri mumba. Zvakaoma ngoma Sly. Chakaoma chimwe akanaka kuti varume havasi kuzviona here kuti paita kabhedhi kakanaka kaangel. Zvakaoma takabva nako mudzimba tikaona zvaramba
tobva tazosvikira patiri zvatakuita izvi zvakaramba zvarini munhu ane 26 wanga wagaramba zvarini naye takatobvopita mumba tikatogara but zvakazorambawo munhu akangoona kuti hatinakwanisa takatadza kuwirana pakugarisana. chii chainyanyonetsa paimba iyoyo wanga waitanga futi une makore mangani? Ndakakurumidza kutizira nenhau yesituation yemakurira chaiva ndakaita. Ndakakura ndisina wabereki saka ndakangofunga kuti pamwe ndikaroorwa ndikwanisa kugara zvakanaka. Pandakazoona kuti hapana zvandagona kusvika ndazodzokera kunoita izvozvi zvandiri kuita. Iwewe kana uchiti wakakura zvisina kunaka usina wabereki, vabereki vako utaura kuti avapo here kana kuti vanga vasiri pamwe chete? Inini vabereki vangu ndotoita zvekuudzwa, handina kutovaona. Ndotoita zvekuratidzwa mafotos wakangofa ndiri mudiki. Unonzwa kuti vakashaya une makore mangani? Inini takazvarwa tiri 2. Inini ndini muhombe. Kuroti inini ndanditenge ndandiri kuma 3 years. Munin'ina wangu angachitori akatosiwa akatonyanya. She musoro ako. Aiwa zvinowanika. Vanonzi vabereki vako vakashaya sei? Kana vauchiudzwa nhoroondo yacho? Inini mama ndowandinoudzwa nezvanozikanwa. Baba chaiwo hazvina havatozikanwa kuti ndewekupi. Saka amai ndo vamaigara vanga muchigara navo vega? Amai ndo vakandakambogara navo but ndandichiri mudiki ndasati ndakutomboziva kuti asi mese munonzi muri vana vababa vamwe chete? Ndomatsanangura vanoita. Ana sekuru variko zvavo? Ana sekuru variko. Takatomboedza kutsvaga nyaya dzacho dzekubvunza kuti pane anoziva here kwandinobva. Hapana vanobudisa chokwadi chacho chisere. Kusvika pawave? Kusvika pandiri izvezvi handizivi kwandinobva. Saka makakura muchirerwa nani? Takarerwa kwaambuya. Amai vaamai? Kwakarerwa amai kwana amai ndokwandakarerwa. Saka upenyu hwakakuomera sei pamamuri kwambuya? Munongozivawo kuti kurerwa kwekunge usina amai kwakaoma. Taenda kuchikoro pamwe chete taimuka totanga taenda basa wozoenda kuchikoro. Basa rakafana nechi? Kumuka wotanga kumuka wotsvaira mumba mosakura kana kuri kusakura kana iri nguva yekurima taitoenda tatopedza ziforo remo kurima rere mozonogeza moenda kuchikoro. Saka wakakurira kumusha? Ndakakurira kumusha zvakatoma. Zvekuti kutopfeka hembe nyowani chaiyo taitozivawo hatisingatozive hembe nyowani mulife. Wakatanga kuiona rini hembe nyowani? Ndakutoshandawo ndakutoitawo chihouse girl ndaitoendawo chikoro zvakanaka nditori munhu anotogona chikoro but nekukura kwandandaita takazongonzi hachina mari yechikoro. Saka wakasvikaje? Ndakasvika hangu form 4 handakwanisa kuzonyora nditori namasauti but mukatasa kubva kwese kumashure uku ndaitogona chikoro changu zvakanaka. Kuoningirikini pachikoro pachona ipapo chakakutadzisa wakatadza wakashayirwa mari yekunyora here kana kuti yekutora maresults? Ndakatoshayirwa yekutopa kunonyora wakabva wati patakusvitsawo ndopatapererawo isu. Ndopatakwanisa. Ndopandakabva ndasiya vandatanga kumboita chihouse girl. Ndaona zvechihouse girl zvanetsa ndopandakasanganawo nemunhu wandakazoita naye mwana. Uri pahouse girl usataenda kune iwo wakasangana naye. Pahouse girl wakapinda nemakore mangani? Ndiri mwana mudiki zvekuti waitondibvunza kuti koenda watanga chihouse girl mwana mudiki. Ndibva ndichingowatsanangurira zvekuma 16 17 years. Munhu murungu wakatanga kushandira aikubata zvakanaka here pawanga uri house girl? Ndaitorambidzwa kana kuti nditogara kana mudining kuona TV so wainzi basa rapera anga asingandibate zvakanaka. Ndakatanga kushanda kuchikoro B. Imwe rafu yawakatambwa nemurungu wako wokutanga kana kuti varungu vako pawanga uri house girl uya usingakangamwa ndepi? Ndoziva izvozvo kuti ndindaibika mwana wawo ndiaizoya achipakura chero kaisirwa ana pisi wane nyama waitongotambira zviripo nemwana wacho ndiaizongoya unopakura iwe ndione ngwabika waita zvese ukada kugara mudining chaimo wairambidzwa ndi basa raperere. Pawanga uri house girl waitanga basa nguva uchipedza nguva? Ndaitoseta alarm ndaifanira kumuka kuma 4. Wotanga kuita sei? Ndotanga kuaina kana ndine aining ndakawacha kana pasina ndakutogadzira chikafu chevana chirikuda kutakurwa kuchikoro ndozvandaita. Wabva ipapo vana vechikoro vabuda? Vana vechikoro vabuda ndochitanga kuklina mumba zvese kuita basa repamba rese.
asi kudya waidyawo zvavari kudya izvo asi waizopuwawo zvishoma zvinenge zvakazongosiyanawo ndaingotiwo mukanetsana nemwana wawo unoziva kuti musi wacho unopiwa zvishoma mukatadza kunzwisana anotokumaka zvekuti kana chikafu aigonotokwisira kana chishoma chacho. Hauzibva wakaita kwenguva yakadi? Ndakaitawo ndakaya zvekuma 2 years. Okay. Ndopa ndakazosangana nababa wemwana wangu. Alright. Baba wemwana ndobva masangana maionana sei? Ndinonzwa kuti kana uri hausgera hakuna ofu ka. Taingoonanawo maweekends aya ekuti wapiwa ofu nombotizirawo mutauni mofonerana toonana kusvika pakuzotizisanawo patatanga kugara tese. Alright. Apa wangawana makore mangani kana uchari mimi? Ndakushandira kuma 17 18 years. 18 ndobva madanana ndobva hapana zvekubvizirana wakangoti takangoenda kangoenda zvezvongoenda tichipisa nguva yacho. Apa wakabva wanazoti ndagarika hanizvi? Ndakati kunda kunogarawo mumba mangu mandisina zvekuudzawo ndichii ndinda kunoita amai vemba ndakunoitawo zvemumba mangu tisingazivi hakuna zviriko kwatinoda kuita. Saka chii chakazoita kuti iparare imba iyi? Murume taitoshanda tese tichitosungira mari. Chinzi da kuenda kuSouth Africa ndawana basa kuSouth Africa tikatoshanda tikasungira mari. Then iye pakatozongoenda kuSouth Africa no return. Vangoendera zvachose no phone call. Aitoti akazoenda kuziva phone kunhamba idzodzo aibva atochinja. Hama dzake ndo dzaizoita dzichindipa nhamba kuti batai apa wakubatika apa batai apa wakubatika apa paunongoziva ndakuiziva utochinja line. Kusvika hama dzacho dzakazoti tikuramba takachengeta mwana waridzi hapana kana chiri kubuda chichi. Ndo pandakazosunungurwa hangu nehama dzacho pandatombotanga kuitawo zvengotiwo ndakamboita zvekutengesa mubhawa. Ndiri mubhawa ndoma ndakaona mutactic wekutanga kutodzidza zvechihure ndishanda mubhawa imomo. Ndaitoonawo mwasikana wachiuya ndakutoonawo mwachitoitawo bhizi zvinhu zvavo ndikati nekamari kandiri kupiwa panapa hazvisi kubuda zvinani nditotangawo kuitawo zviri kuitawo mwasikana ndichitoona ndaingoona vachipindawo mubhawa vachiita zvavari kuita vachimwa nevanhu vavo vamwewo vakamira panze ndichitozodzwa kunzi ndoinonzi touchline kusvika ndega ndakutongopotawo ndichiti basa remubhawa racho risanyatsotibhadharawo zvisvino ndopandakatanga kupotawo ndichiitawo ndega. Ndichitawo ndega kusvika ndakutonomirawo ndega ndaramba basa ndatoona kuti basa hapana. Saka unotaura kuti ukaramba basa patiwi mukati ndobva wabuda panze ndobva unotanga kushanda uri panze. Because ndiri mutiwi imomo ndaitochiwa because ndaitoda kuketywa ndiri imomo vaitouya vachitobvunza kuti toita sei toita sei tokuona wapedza basa vandati ko ndikanyatsoita riri full time zvinogona kundiitira. Umaziva kutanga wambovaona uchidzokera hako kubasa vamwe vachiuya vachiti keep change vamwe vachiuya vachiti ndikati ko ndikanyatsoita full time ndinogona kuita mari yakawanda nguva yese ndiri kuchitengesa ndikanyatsomira ndichitsvaga mari I think ndonyatsoita mari yakanaka. Idzi ipfungwa dzako here kuti pana akakufurira kuti aiwa kutouchline uya shamwari uya pana akazonatso kubrainwash here akati kuno kutiri kubata mari? Ndaiwana shamwari yangu ndiwa ndaibvunza kuti kuzviri sei otonditi iwe utotambisa nguva yako imomo kuti ukanyatsowana full time chaiyo sto mukati aimuka achitondiratidzawo maishuwa dzaanenge atoshanda tiona mari yangu iyi ndotoona kuti zvazvitori nabasa izvi. Takutopota tichienda tese ndichitombomubvunzawo ndichitomubatibvunzawo maprize pamwe nchivharwawo pamwe ndinoendisanda kuziya pamwe ndotombovharwa ndombopiwawo mari siriyo ndozomudza ndanyengerwa mari akatoti wakapusa inoti unoda chaja so ndiona pamwe kunyengwa ndisati ndatopiwa mari mumaoko umuzoti munhu chindipa otoramba atokudzodza bhinzi watorohwa zvinhu kudhara. Ndozvaitika kusvika ndakuziva kuti unotanga wakumbira mari usati maita dhiri renyu wotanga wapiwa mari woisa pakanaka. Ndomasitangira ndakazviitawo. Paunoto wakatanga kunatsoita mari nekuve sex worker ikoko musi wawakabata mari wakabata yakawanda zvakati? Pane musi wandakashanda $75 one day ari mashort time zvekuti dai ndakatozwa nai kunorara ndingadai ndakamuka ndakanaka. Pandatoona uchitanga unotoona market yacho inenge yakatopressure kudai vachiuya zveshuwa
Iwe saka varume mahore handiti? Varume hatingati mahore makastoma edu. Waramba vatireta. Makastoma edu. Zvichaudza zvebonde zvarume. Zvebonde varume vanozvida. Ukazotovabata zvakanaka aiwa wapedza zvese. Vanogoda munhu anovabata zvakanaka. Varume hatigoni kurarama tisina kuita tisingaite bonde. Vashoma. Vashoma ndakaona. Unonyatsoona umwe varume unotoona kuti kochii asi vanotouya kwatiri. Uri kuti totofamba dzakanhingirika dzakamira. Zvinogona kutodaro. Ini mobva mati ndikubatsira. So vatati tikubatsira asi todawo mari yekurarama nayo. Alright. Mari yako yekutanga 75 iyoyo ongori munhu aimbenge achimboshanda mari shoma mubhawa wazoibata manje une 70. Mubhawa ndaitogona kuzorowa nestock ndotobuda ndisina napei wonze wakashotesa woita sei. Saka ini pandakatanga kuiita dzimwe zacho kunenge kutori kunetsa kuvanhu kwekuti anenge asingade kukubhadhara mari yakawanda. Anotangotsvaga mashotsi washotesa ma-MC washotesa chii. Kuti akatora nguva refu anoziva ndatora nguva iyo nemunhu refu anogona kutokuwedzera mari. Zvakanaka. Saka ichokwadi here kuti kunaka kwomurume ihomwe yake? Ichokwadi. Ichokwadi. Kunaka kwemurume agona kunge akaipa asi homwe yakasimba hatinotambira. Ende tokubata zvakanaka zvekuti kumba haufunge. Autombofunge kumba. Inga zvakaoma zviri mumabasa. Mumabasa makaoma. Iwe une situation here yekuti muupenyu uchiita basa irori pa3 years idzodzi dzekuti pane pamwe pano pakuti unoti ndakapotsa ndafa wasangana nerimwe zikinda Goliath. Komasla iyoyo ibva manyara. Ndakasangana nayo. Ndakechwa nemumwe murume. Pandatomuti handei kumba kwangu kuri free. Murume kwangu inini. Murume akati mukadzi wangu akaenda umusha. Ndikati kuri free shuwa here zvanzi kuri free. Vatatotengerana mabhiyazi edu nemabhega takutoenda kumba tichiwirirana vatatosvika tarara. Zvekuma99 tatorara takanzwa ndinokupa dho. Mukadzi wake adzoka. Nema atodzoka ari padho. Tashiye kuti tochiita sei manje. Murume webva atongonditi hapana zvekuita chitopinda vai pasi pembedha. Vandatongonzi pasi pembedha like kuti mbedha wacho wangu akakwidzwa nezvidhina. Vandatongonzi pasi pembedha. Ndato pasi pembedha kudaro. Iwe hembe zvese zvakanhongwa hananzi nezvinhu zvangu apa ndakatomira second round tatorowa first round. Ndatomira second round iye. Tikutoti tikambowaraidza yomuka zvetoita basa. Ndopakabva asvika. Kutorwa hembe kubva dzakwandwa pasi pembedha pandiri neni paya netubhusu twangu nekapesi. Pananzi pasi pembedha vatotambira amai watomhoresana wadi. Vakanyengana ndirimo pambedha ipapo. Havana kutomboziva kuti mune munhu mai vai. Vatomhoresana kwakutonyengana nguva yavo yekunyengana yekwana. Ini ndiripo paya. Saka amai vai pakunyengana kwakaita nemurume wavo. Wapedza manje varara. Wabiwa nehope. Murume anenge achiziva bande rake kupane munhu Kim ari pasa. Ndopakazoti Kim chibuda uyu kuendi. Zvekuti lakira ndakaita nderekuti ndakapiwa mari kudhara. Dai ndakabuda ndisina chinhu. Zvodai ndakamira kuti ndichapiwa kuseni. Aiwa, dai ndakabuda ndisina chinhu. Ndakangobuda nemari yangu yenaiti, advantage yenaiti ka. Apa ndarohwa kahwani. Asi ndakapindwa nechando pafulo pasi pembedha. Kubva ipapo ndiende kumba kwemunhu. Yakaita nguva refu kusvika vanhu vanyengana vazorara. Vambobvunzana kumusha kuri sei? Wari sei? Mombe yakazodii? Yakazobaiwa here? Nyaya dzapera dzese. Ndokuita nyaya dzawo mwana aradzikwa. Ungaine mwana. Ini ndirimo pasi ipapo. Haukosori mukomasilai, haukosori. Haukosori. Unonzikwa. Uri pasi ipapo. Hembe ndakatopedzisira kupfeka ndiri pasi pembedha. Ndimbonditaurira kuti murume mbi yangu akabata sei mukadzi wake paakasvika ipapo aitaura language yekuti chiyawa. Aitoratidza kuti mukadzi aitobvunza kuti kwakanaka nhasi kudai zvezvekuti munhu anenge achitoziva murume wake. Nhasi kwakanaka muri kuchongera hameno zvekuti bonda ndakusuwa mukadzi wangu zvezvemurume ari kungovhara nyaya dzake. Apa ari kuziva kuti bandi rake ripai pasi pembedha. Kubva ipapo kumasilaya ndiende kumba kwesha kwaaita mukadzi wake here kana kuti
yanga iri nyaya yekuti angovharavharawo zvake. Anga kungovharavhara akakuti aone kuti pamwe mukadzi akarara ndipo achandiburitsa. Mukadzi akatanga kutaura nguva izvo zvokuti after vaita first round yavo here kana kuti wachakongosvika dziwe akatotambirwa naye akatoti nhasi kwakanaka chii nhasi muri right here wachitobvunzana kasati ambokaitirwa zvekuti aitoratidza kuti kwakanaka here kwamanditambira so nhasi ndakusuwa mazuva awanda akautanga kutaura nyaya dzekumusha sekuru akapapoda here chiini ndiripo basi nyaya dzese kunga pachataurwa nyaya dzese dzekumusha vachibvunzana nhingi akazoda here ndiripo kusvika wazokumura wozorara vakanga vakuita bonde vanenge vakuita noise kavakushinyira vakuda apa pasingabudike tandakatomirawo signal kakuna baba kuti chibuda kana pakuita apa dhora ranga rakavharwa dhora rakatovharwa ndairivhura ranga rakaiswa chihuri rakatoizwa wakatopinda wakatovhara dhora wose vanhu vamupa mavo right tisataenda kunyaya yedho saka apa baba pavakanga vachirova amai ava iwe uri pasi apa unombonzwa kuda kuti dai inenge zvichamboda unongo feeling inotodhakwa because unenge wotofunga kuti mahwana angu ndikadzimara ndatoonekwa ndiri papa zvatotangidza pachanzi hure handimoziva kuti panonzi hure pakaoma ukabadaidzira maraini rese rinobva rauya rotanga kuti hure apa una kuya wega watounzwa mumba mimo zvinhu zvakaoma noendawo zvichidhakwa nekuona kuti zviri kufamba sei iwe unoti kusociety yatinogara yatiri kurarama mairi handiti vanotaura kuti vakadzi ava mahuraya kashoma kuti unzwe varume vachinziwo ihure rechirume kunyange vachizitozikanwa kuti anongokecha wedhiroro harishandiswe kwavari imi munohura mega here tihure tega kusangoziva kwevanhu kuti tinenge tichitoitirawo vana vatinenge takasirwa vamwe vanhu varumewo chaivo vanenge vakatomitisa woregera kuchengeta vanavo tosvika mumasituations yayo saka munhukadzi ari papi muupenyu nekuti one amitiswa asiwa nemurume kana akuda kunzi awane basa murume uya futi ari kumuabhusa kumba pamwe varume vacho kana variko havauye futi nemari vanotora kuti vachienda nayo kumabhawa kumba uku vasingauye unoti classify sei vanhu vevarume panyaya yekuabhusa vakadzi nenzira dzakasiyana dai pane vanogona kutomboona nezvazvo totomboda rubatsiro ipapo because musociety hatina respect vanenge vachingotiti hure but tiri kutoendesa vana kuchikoro totochengeta vana hatirasi vana hatiurayi vana totoendesa vana kuchikoro ende ukatarisa mwana wehure anotodzidza achisvika kana kuyunivhesiti tinotoedza nepatogonera because toziva situation kuti hatidi kuti mwana ateerechi tsoka dzedu muri kuzviprotecta sei panyaya yewambotaura nenyaya yeronda yanga ine maronda muri kuzviprotecta sei kuvanhu vakadaro imimi kana kuti kana masangana nazvo zvakadaro warohwa nyoro unoita sei unoendawo kuchipatara ukaona wasanganawo nemunhu dzimwe nguva mugona kuti muchita bonde munhu roputika kondomu apa usi kuziva kuti akaita sei kwakutomhanyira kuzvipatara zvakurapa vasikana mahara ndokwatinongoendawo tonorapwa ungonotaura kuti ndaitawo challenge yakadai but munhu wandasangana naye handisi kumunzwisisa wotaura vanokubatsira vanokubatsira alright munhu wakamboita situation yekuti unoenda kumba wati kumba uchaenda ndii asi wakambosangana nesituation yekuti munhu anokuitisa bonde rinenge rine zvechivanhu kana zvemishonga mukati izvozvo handisati ndasangana nazvo asi kune vamwe kune vamwe vanogona kutoti ndakambosangana nazvo ndakaitwa sei inini pane musikana asi zvemushonga hake akatoenda akatorwa patinoshandira watoenda watoirana naiti hanzi kota fozo watoenda ikoko hanzi musikana akangononzi ndakuunzira kuti urare nembwa izvezvi musikana yane challenge yekutoita mhopo mwiri wese ane nguva yaanotoita mhopo mwiri wese hanzi akarariswa nembwa hanzi kutosvika kunzi munhu watakuunzira ndiye ndikutaura imbwa nda kuti urare nembwa kubva ipapo anotorwara musikana iyi iye anotaura kuti imbwa iyi yaimuita sei aitonzi ita bonde nembwa kana nembwa anongaita ndo panonzi dog style anenge akakotama imbwa ichi nekumashure ndinongoita kuti ungoita sex nembwa zvacho izvozvo iye kana achitaura nyaya anoti imbwa iyi yaitoramba ichidzokorora here kana kuti wangoita kamwe chete imbwa iyi inenge nezvainenge yakatoitwa inotoitawo nguva yainotoitawo newe hanzi ndo zvaiita nemataura aita
Saka unowirirana here nevanhu vanoti munhu rega kuti kana uchinge wasangana nemunhu wotanga kudya nhengo yake nekuti hausi kuziva kuti zvakapinda naipapo ndezvipi, zvimwe zvine maronda, zvimwe zvine mukati. Zvisi safe. Zvakafanana neni ndakambototi ndapedza dhiri nemunhu tatoenda unokechana short time. Ndakanzwa kuzara kwechinhu mukati. Ndikati kochi apa munhu yanga totunda ropa kana uri kudya handiri rinongopinda mukati. Ende ipapo ndakatoti Mwari because harina kuputika, dai rakaputika ndaisvika pastate ipi munhu angatonesiki yake yatoparara akatunda ropa kurembera kondomu kurembera kudai neropa wozoti situation iyo nenguva waita kudya kana kuti warohwa nyoro inenge zvakatoma zvakatoma. Asi unombosvika here pane munhu anokuti uyatiite nyoro asi ndiri kukupa mari yakawanda? Variko munhu anogona tokuti 200 iwe manje kana uri kuzika zvine zvakwauri kuti unoida here wakuriska upenyu nekuda kwe200 iri kana kuti chii zvine zvakwauri kuti uda zvipi. Inini hangu dzimwe nguva ndakatoomerwa ndogona kuitambira mangwana ndomuka ndonobaiwa majekiseni angu neimwe mari ndozonda safe. Chii chaunoda kuita kana uchinge wawana mari yestart? Nendosvira kutengesa. Ndarikaona passport yangu ndopota nchitawo zvinoita vamwe vakadzi kunohodha chiya uchitengesa ndozvandosvira muupenyu. Wakambozviedzera uri wega? Ndakamboenda kuti ndine kana ndoda $20 anoti ndikupa 100 kuti ungobva wavhunduka kuti ndakubva ndawana mari kawanobva watoguma kudi kuenda naye. Apa anga panenge achitonyepa. Apa anenge achitonyepa hana chanokupa anotonokudhamba kwafunga. Ndobva waenda naye. Naye ndikona muzvimota kone ine maronda kudaro. Ndipo ndakamuti inini nditoriwo nemwana achitori mudiki, mwana wangu achitori mudiki. Ndikumbira hangu ndine mwana mudiki zvikanzi munohurire mune mwana wadiki. Ndakutoona kuti pakaipa panapa. Ndopa ndakaedza kungoti angenda kuvhura dhoo kudai. Anga laki racho anga asina kuloka nemukati. Chivhura kudai nchiumburuka kudai. Iye achiona ndavhura kudai akabva atombofamba kuenda kumberi kwada kudzoka kutonditsika makumbo. Wakavhura dhoo remota? Vandaita zvekukunguruka iye achifamba kudai. Akatodzoka atonditsika makumbo kudai. Vaatozoenda kudai. Apa kwanandiri kwacho ndakatomboona kuita maproblem emakumbo. Ndikatozonorapwa. Zvokuti wakatomboiswa plaster? Akatombotadza kutofamba makumbo. Ndikazotobatsirwa hangu neumwe munhu ainga atofambawo nerodhi akuti kutori kusingafambe vanhu vakawanda. Iye akutsika kudaro akabva aningirika apfuurira ndofunga pakanditsika paya akafunga ndakuwara pazvisingaiti ndokuenda kwakabva aita. Wakazomboramba uriko kwaMutare? Ndakangozongobatsirwa mandeendeswa kuhospital, nchienda kuhospital mandazodzoka kumba. Zvezvekuti mune mambotega totsvagirwa mari sakuru ndozvakaitika ipapo. Kukuisa nyaya yacho kumapurisa? Tonzi ndozvaanoita but takangoona kuti zvinozopedza nguva kuzvifambira nyaya dzacho mazuva unoramba uchingofamba. Pane nyaya dzamunosangana nadzo dzakaoma. Vateveri mungozvinzwirawo kuti mubasa iro rechibhishu vanosangana nezvinhu zvakasiyana siyana zvinorwadza nezvinosuwisa uye zvinoitisa urema mukati meupenyu hwavo. Tiri kupfuurira mberi ndiri kutaura naKim. Kim, wati une mwana iwewe, iye zvinezvi akura zvakadii? Mwana wangu izvezvi agrade 3. Agrade 3. Zvinokuti ane makore mangani? Izvezvi ari kushandira 10. Mukomana ere kana kuti musikana? Okay. Akakura uda kuti aite ere basa? Handitomushuwire izvozvo. Ndikutoshinga ipapo kuti aende kuchikoro, ndotoedza nepandogonera kuti aende kuchikoro. Ndoda kuti atozondichengetawo mangwana. Handitodi because zvandakasangana nazvo zvakawanda. Kuti kadzokera kubaba vane hanya naye ere mwana? Baba wacho baba wakangoenda handizive support yemwana ino. Ndakatongochengeta ndega. Ukaedza kuvapa pressure unonzwa kuti mwana iye anogona story wangu anozviziva ndiani. Vozo wakazonzwa kuti ndakuita izvozvi. Zvikanzi pamwe ndakakutora uyo wati mbenge uchiita izvozvi saka handichazivi kuti ndewangu here kana kuti zvezvekuhanda kuti usangowabvunze mari yesupport yemwana. Saka ndakatongoona kuti hapana, ndotomira samai nababa zvese ndini.
kunze kunetsana nepekumbobatwa uine murume womunhu paye kumba kwavo imimi pachezvenyu kana muri kutouchline kuyakwe munombonetsana here uchiti watora mbinga yangu unogona kutoti wasviko kubasa ukada kumira neuyu zvonzi ndewangu ukada kumira neuyu zvinoitika vasikana vakaona kuti uyu munhu anobhadhara munogona kutorwirirana because munhu wese anenge achitomuda because unenge uchiziva kuti apa mari inodi inobuda munorwidzana kusvika pamwe anogona kuzopedza nyaya yemunhu wacho otaura kuti ini ndikuda uyu nhasi ndine mission nani nauyu ndo anozopedza. Pane pamwe pamakatomborwa here mukabvanzurana wigi? Munotombobvarurana nahembe chaidzo motozobva pakaipa muchirwirana. Musi uno ndakatotiwo ndatienda mubhawa takatogara saka kune mumwe musikana aitomwawo nemunhu saka munhu iye ndakambonge ndichiitisana naye munhu iye vatondiona ndakagara ndokuya pandikanzi eskim vatondimhoresa saka kutondimhoresa ikoko musikana uyo akabva atozviona kwakutouya kutanga kuti koi muri kumhoresana pachi ndikati ndingatadzomhoresawo munhu wandinoziya here fesi ndopakazomutora but iwe siyana naye ndinomuziya ndokutozodzikama kwaikaita but iyo manje vasikana vanotofamba vakawanda zvokuti danga ari mahwani akatotangidza ipapa ndaimagona nekuti vanenge vakawanda vanokutsirana vanenge vakatowanda. Unati shanje dziri ngori nevanhu vari mumba chete? Dziri kwese tinotorwadziwa ukatoona umhene yako inokupa mari yatorwa nemunhu. Iwe unoprefer kuenda kumba kwako nemunhu handiti kokuenda kumaloji? Kumaloji kuri bho manje varume vemazuva ano vanonetsa kuti asada kubhadhara maloji unonzwa nebhesi rako kana kuti handi yekwangu ndozvavanonyanya kutaura. Mabhesi acho akunetsa kunyatsa unobhadhara mabhesi kana kuti unonzwa kuti takutobhadhara hafu hazvichabude zvakanaka saka unotozoona kuti imwe mari yakutobva vanhu vacho vakopera. Inini hangu ndonwa but kwete kutoti ndaaddicted pane ndichinzwawo kuda kumbofara bvisawo nyadzi dzekuti ndionewo pekutangira mubhawa ndonwa. Zvekunwa izvo wakazvitangira uchishanda mubottle store paipa here kana kuti wakazozvitanga wa-sex worker ndopawazvitangira? Ndakazvitanga nda-sex worker ndakutoona kuti ndiri sober ndikuenda pekutangira ndakutodzidzawo kuti vamwe akati ukamboti black label ozoona kuti wakunzwa kadzunga uchisina nyari kana uchanyari wenyaya yekudzinga nyari kubvisa kuti unyatsowane ushingi wekutsvaga mari. Saka toti unonaka here kana kuti uri ngonwirwa kubvisa? Unonakawo kana wakafarisawo nezviri kunakidzawo mari irimo momwe but kana uri wekubhawa hati zvekutsvaga mari. Mabatiro anoita makastoma imbotitaurira mabatiro anoita kastoma kuti igodzoka futi munomuita sei kuti anakirwe newe? Kunyatsokubvunza date munofarira zvipi wokutaurira zvaunofarira ndozvaunoaitira kana wakadawo maseji wawo kana wasati wamboitirwa staira isati yamboitwa kumba unotowabvunzawo munombofarirawo zvipi zvavakuudza izvozvo ndozvaunoaitira vanopota wakukutsvaga. Ivo kana tichiri papa pavanenge vachiti zvavasingaite kumba iko kumba kwavo unenge usiko unenge waziva sei? Tinogona kutotaura teti nhasi ndokuitirawo zvipi zvinyowani unogona kutokudza varume ukanyatsovabata zvakanaka vanotaura ini kumba kwangu handisa ndambokotamirwa ini kumba kwangu handisa ndambokupiwa yakati staila vanotaura ese saka uyo ukawaitira vanobva wanzwa manyukunyuku anopota achikutsvaga. Chimwe chavanoshora varume chinoitika kumba kwavo chinozoita unonzwa kutiwo kuti kaya muno mune muchinhuhwirira kudzimba uku vakadzi nemikaka yevana vanenge vachingonhuhwa mwana weti kaya kuno kumba munonhuhwirirawo inosvikawo kawo mune muchinhuhwirirawo isewo tinonhuhwirira mumba kuti vakauya vanonakidzwawo. Satiri papo ungadzidzise vakadzi vevanhu kuti vakadzi mudzimba ngavawane nguva yekugeza kana une vana ngavavachire vana mapamba chiingi varume unokomplaina. Iwe tikakupa chanzi yekupinda mumba ungazogara here uchiita zvauri kuita izvinezvi kuti munhu adzoke mangwana apa amurume wako ungazogara here uchimuita zviya zvinoita kuti asazokusiya? Tinotoita kutochengetedzana kwatabva kuri noita kutobata nemaoko maviri bwesu takuziva kwatakabva uku toita kutobata nemaoko maviri. Chimwe chinhu chinokomborenwa nevarume inyaya yekuti madzimai vakadzi kuda kuti bonda hanzi nhasi ndakaneta
kuda kuti bonda ndina sindakaneta. Mastaira inondirwadza. Saka wana nguwa yekuti wani enjoy obonde mudzimba mawo. Saka isusu varume tinonyatsoapa full time yebonde. Kana wauya kwedu nyatsoapa. Vakadzi musarambe chero wakaneta ingopa baba zvinhu zvawo nenguwa yawo yavanoda. Even wakatoneta shingirira ungofadzawo murume wako. Zvinoita kuti imba yako ichengetedzeke. Anditi. Izvo zvitaura zvinoita kuti imba yako ichengetedzeke. Hapana here pese pauri kufamba pa3 apa munhu ati Kim ndada hangu zvokugara newe. Iwo pamwe wakutonakirwa nekutachline. Varipo hawo but vanenge vasingazonyatsoita serious. Vamwe vanenge varotodzinga uzopota uchiya nemari dzekuti vana Kim vanenge vada mari unzi pamberi apo toda kuzoronga zvakati asi zvisingazobudi so far. Wantanga kuronga zvemberi. Vanenge vari kuitira kuda umbopota vachitsotsa vachiuya vasina mari vakauya nekemuriwo otambira. Wobva wavapa zvinhu. Wobva wavapa zvinhu uchiti ndewangu pane bazonzi renda uchaoni munhu. Saka tiri matsotsi kaizvo. Rupepuro tsotsa. Zvezvo. Toda unga une jere ungadai waisa vanhu. Ndaisunga wakawanda. Ndaisunga wakawanda, ndaisunga. Ucharonga naachivhayo nemari ava. Tivake jere nako toritumidza kuti chijere. Vanotsotsa varume. Toritumidza kuti chijere. Vanotsotsa nyini variko. Saka jere toritumidza nyini. Uri kuti wawana mukana wekuti wanatsoona munhu ari pachokwadi ungada here kudzokera mumba zvekare? Ini ndoda zvangu kudzokera mumba kana ndanyatsoona anonzwisisa situation anotambira mwana wandinaye because ina handina mubereki wekupa mwana anotambira Kim nemwana wake tinogona kutaurirana tikawirirana. Kuzvinokana pakadai so naiwe mari toendesa kupi? Vaningi wana mama variko zvavo vaningi navavo variko. But chakazoinyanya ndiita kuti ndipinde musituation vaningi navo vaindifuratira. Hapana kana aikwanisa kundibatsira. Ndikaenda mudzimba dzavo hapana aikwanisa kundipa paheopi. Alright. Ndizvo uritaura kuti kwababa hapana anokwanisa kukuratidza. Wakamboifambirawo here nyaya iyoyo kana kune mapostura anonzi anonhonga tsono aya ekuti vanokutaura ndakamboenda. Ndikamboita unge futi ndaroteswa ndikarombonorasikira kwandakaenda ndikati welcome but zvinhu zvacho zvinonetsa. Wakaroteswa chi? Ndakatoroteswa ndichienda ndikatofamba ndikatoenda kumusha ndikatosvikawo zvisvo zvikanzi tatakatoudzwa nzi kune vana vachauya inini nemuningi wangu. But musha wekuti unenge wangosvikawo ipapo muziva kuti kutambirwa kwacho kuri lolo. Chii chakaitika kuti muzoti tinenge tisiriwe pano isa hatina kutambirwa zvakanaka? Paitaurawo mashoko asi aiwa ivo kunditambira wakatambira but kuti ivo vachakuchengeta nemwana hapana. Wakatozenda wana? Ndakaenda ndato nemwana. Pampakato. Saka vari kuti chii chakaitika kuna baba? Baba anzi baba wakashaya futi wakazosara wachishaya matauro andazvaitwa. Asi uchitarisawo uri mumba wemumhandu unoti kana muri vana vomunhu wani chero makaitiswa kuna namai vakasiyana siyana vakasiya vamwe vana here mumusha imo? Ini ndakatosvika ndikatofananidzwa nevana vari ikoko. Iwo waitozviona? Ndichitosvika ndichiva ndatonzi ndichitongosvika anzi mwana wauya wakatofarawo wakambodi but zvekuti wakuchengete nemwana wanyatsoona kuti ndamunhu mukuru ndakufanira kungoitawo zvangu. Zvakaoma zvakadii kuti ukure usina rudo rwaamai nababa? Zvakaoma unotoshuwawo vamwe vanokura nevabereki. Mubereki akakosha. Saka muningi wako ari kuita seizvozvo? Izvezvo ari kuSouth Africa. Ane akura zvakadii? Nemwana wake 1 ndinotogara futi naye mwana. Okay. Iye mwana wake akurawo zvakadii? Izvezvo akutanga ECD. Alright. Tingati chii chatadzisa kuti mese muri tu mupinde mumba? Mweya madzinza here kana zvinhu zvacho zvoizvo zvichitonetsa. Nezvitonetsa iye akatombopindawo mumba zvikanetsawo. Saka vazotangawo kutsvagawo basa vandisira mwana sezvo tisina ano wekupa. Vangoti isisi ndisariwo nemwana ndokusara kwandakaita nemwana wake. Saka nanhasi mwana ndindogara naye. Alright. Saka tinoda kuzivawo zvekare kuti iwo basa iri
Hapana zvimwe zvaungaite here kuti urisiye? Slai ndakamboenda kuchisecurity company. Ndikamboti at least ndikati nekusecurity company ndozotiwo ma off days kana kuti ndabva kubasa ndoendawo kubasa kwangu ndonotopa kuti zviite zvakanaka. Kubasa kwacho futi waitoti unozivana. Kuti mabhurugwa tinongomabvisa kwese. Nekubasa kwacho kuti wane duty chairo. Unenge chinzi tanga wabvisa bhurugwa. Unozivani pabasa. Kuti urinyimirwe i-contract chaiyo unongo wane boss unotobvisira bhurugwa. Pasina izvozvo hauna anokumiririra. Ndimunopiwa kwe kusingashandike kwekwe ndokwamunoiswa ikoko. Kunonza kushandika. Akunenge kune basa rakawanda kana kuti kwekuti vanoziva kuti kuri risk kwekwe. Kwakanaka kunoiswa mabhebhe emabosi. Vanobvisa mabhurugwa unenge uchizikanonzi ibhebhe rabosi ningi. Saka sakaona kuti kwese kwacho zvinhu zvacho zvese zvakatogoma. Kokutanga musika. Kuota zvimwe zvinozvitengesawo. Kutoti si mari yacho mukoma sai paunoiwana ka. Izvo zvanditi kutoti mari enda usasvika hauna paunomboisungirira ikakwana. Yekuti usvike uchiti ndabhadhara mari ndi ndaona futi yekuhodha aife yakakwana. Unowana yekurarama nekuona kuti ndabhadhara rent. Vana vaenda kuchikoro vaona vachikutakura kuchikoro chete. Isungirike mariyo inonetsa. Ungati here munhu ari kuchiva kuti Kim anogara ega, haana munhu anomucontrola, haana munhu anomubvunza kuti uri kupi, wazosvika nguva wazoita sei, ari kuda kuuyawo kutouchline. Ungamuti ngaauye yake? Kana akashinga because hazvinakidze zvinhu zvakaoma. Kwaita hazvinakidze kuti muchiwana variety hombe diki neitere. Ndizvo but situation inenge yatoripo. Kana akashinga anomboyawo ende mazuva ekutanga unotozvituka kuti ndaivepi mari inotomboiita. Asi zvinoenda uchiluzawo market. Zvinoendawo uchiti wakajairira panzvimbo vanopedzisira wasakukechi. Vakutomirirawo vanyuwani. Saka unombofaya unobopisa. Zvenguva yacho unombopisa zvekuti unototi ndiri kuita mari ende inotombouya zvisho. Zvoti mazuva ekupisa iwayo unenge uchifunga zvichiramba zvakangudaro. Unenge uchitofunga kuti ndo zvazviri but zvinoenda zvichirutsa weight nekuti unenge wagarawo muchibasa se. Kufanana nekuti munhu wese anofarira hembe nyuwani. Inoenda ichidhakwa. Noendawo zvichidhakwa nekuona kuti zviri kufamba sei. Iwe unoti kusociety yatinogara yatiri kurarama mairi handiti vanotaura kuti vakadzi ava mahuraya kashoma kuti unzwe varume vachinziwo ihure rechirume kunyange vachizitozikanwa kuti anongokecha wedhiroro harishandiswe kwavari. Imi munohura mega here? Tihure tega kusangoziva kwevanhu kuti tinenge tichitoitirawo vana vatinenge takasirwa. Vamwe vanhu varumewo chaivo vanenge vakatomitisa oregera kuchengeta vanavo tosvika masituations yayo. Saka munhukadzi ari papi muupenyu nekuti one amitiswa asiwa nemurume kana akuda kunzi awane basa murume uya futi ari kumuabuse. Kumba pamwe varume vacho kana variko havauye futi nemari vanotora futi vachienda nayo kumabhawa kumba uku vasingauye. Unoti classify sei vanhu vevarume panyaya yekuabuse vakadzi nenzira dzakasiyana? Ipapo dai pane vanogona kutomboona nezvazvo totomboda rubatsiro ipapo. Because musociety hatina respect. Vanenge vachingotiti hure but tiri kutoendesa vana kuchikoro, totochengeta vana, hatirasi vana, hatiurayi vana, totoendesa vana kuchikoro. Ende ukatarisa mwana wehure anotodzidza achisvika kana kuuniversity, tinotoedza nepatogonera because toziva situation kuti hatidi kuti mwana ateere tsoka dzedu. Muri kuzviprotecta sei panyaya yewambotaura nenyaya yeronda yanga ine maronda? Muri kuzviprotecta sei kuvanhu vakadaro imimi kana kuti kana masangana nazvo zvakadaro warohwa nyoro unoita sei? Unoendawo kuchipatara ukaona wasanganawo nemunhu dzimwe nguva mugona kuti muchita bonde munhu roputika condom. Apa usi kuziva kuti akaita sei kwakutomhanyira kuzvipatara zvakurapa vasikana mahara. Ndokwatinongoendawo tonorapwa. Ungonotaura kuti ndaitawo challenge yakadai but munhu wandasangana naye handisi kumunzwisisa otaura vanokubatsira. Vanokubatsira. Alright. Munhu wambaita situation yekuti unoenda kumba wati kumba uchaenda ndiri asi wakambosangana nesituation yekuti munhu anokuitisa bonde rinenge rine zvechivanhu kana zvemishonga mukati?
Izvozvo handisati ndasangana nazvo. Asi kune vamwe kune vamwe vanogona kuti ndakambosangana nazvo. Ndakaitwa sei inini pane musikana asi zvemushonga yake akatoenda akatorwa patinoshandira. Watoenda watoirana naiti hanzi kota fozo. Watoenda ikoko hanzi musikana akangononzi ndakunzira kuti urare nembwa. Izvi musikana yana challenge yekutoita mhopo mwiri wese, ane nguva yaanotoita mhopo mwiri wese. Hanzi akarariswa nembwa. Hanzi kutosvika kunzi munhu watakuunzira ndiye kutaura imbwa, ndoda kuti urare nembwa. Kubva ipapo anotorwara musikana iyi. Iye anotaura kuti imbwa iyi yaimuita sei? Aitonzi ita bonde nembwa. Kana nembwa anoita ndo panonzi dog style. Ndio. Akakotama imbwa ichi nekumashure. Ndinongoita kuti ungoita sex nembwa zvacho izvozvo. Iye kana achitaura nyaya anoti imbwa iyi yaitoramba ichidzokorora here kana kuti wangoita kamwe chete kalore. Imbwa iyi inenge nezvainenge yakatoitwa inotoitawo nguva yainotoitawo newe. Hanzi ndo zvaiita nemataura aita. Saka unowirirana here nevanhu vanoti munhu rega kuti kana uchinge wasangana nemunhu wotanga kudya nhengo yake nekuti hausi kuziva kuti zvakapinda naipapo ndezvipi, zvimwe zvine chokwadi, zvimwe zvine vamwe vanhu mukati. Zvisi safe. Zvakafanana neni ndakambototi ndapedza dhiri nemunhu tatoenda unokechana short time. Ndakanzwa kuzara kwechinhu mukati. Ndikati kochi apa munhu yanga totunda ropa kana uri kudya handi rinongopinda mukati. Ende ipapo ndakatoti Mwari because harina kuputika, dai rakaputika ndaisvika pastate ipi. Munhu angatonesiki yake yatoparara. Akatunda ropa kurembera kondomu kurembera kudai. Neropa. Wozoti situation iyo unenge waita kudya kana kuti warohwa nyoro inenge zvakatoma. Zvakatoma. Asi unombosvika here pane munhu anokuti uyatiite nyoro asi ndiri kukupa mari yakawanda. Variko. Munhu anogona tokuti 200. Iwe manje kana uri kuzika zvine zvakwauri kuti unoida here wakuriska upenyu nekuda kwe200 kana kuti chii zvine zvakwauri kuti uda zvipi. Inini hangu dzimwe nguva ndakatoomerwa ndogona kuitambira mangwana ndomuka ndonobaiwa majekiseni angu neimwe mari ndozonda save. Chii chaunoda kuita kana uchinge wawana mari yestart? Nindosvira kutengesa. Ndarikaona passport yangu ndopota nchitawo zvinoita vamwe vakadzi kunohodha chiya chitengesa ndozvandoshwira mupenyu. Wakambosvedzera uri wega? Ndakamboenda kawana. Unoona kuti zvine chimuko? Ndinoona kuti ndogona kuitawo munhu ari nani pane vamwe. Alright. Saka kana kune mawewe wishes ari kunzo kana basa chairo ndikariona ndinorida. Handisarudze basa. Takambokupa kare mubottle story. Nawo ndakurida. Izvezvi ndakurida. Ndaona kuti kunze hakuna chinhu. Alright. Zvasiyana nemazuva wakatanga. Tachine jinja yekuti unenge uchimboona ma75 uona unge zviri kuita. Zvino zvakuitawo zvichiona kuti wakuda kufanira kunge uchigadzirawo mwana chakanaka. Kuitawo future yake yemwana yakanaka. Saka pakaita. Wataura nyaya yekuti wahuende kumba kwevanhu. Uri kuunza here varume kumba kwako? Kumba kwangu anouya. Kumwana negaro? Inini ndinogara padhuze necousin sister yangu. Kana kwangu ndokanda kuitawo madhiri angu ndoendesa mwana. Ndokwavanoenda indosara hangu. Handishandisa hangu turums. Akandiitira hangu pamberi pewana ndo respect. Sei uchivapa chiremekedzo ichocho? Ndinoziva kuti vana vacho vashata kuti vese vasikana. Vasikana vanogona kuzenge havazotsurike pamberi apo. Ukazenge wakwati zvazviitwe kuti kwemi mama munounza vanhu wani. Nhasi taona dhedhi vakadai mangwana taona dhedhi vakati hazvizotsurike zvakanaka. Pane zvese zvandandichikubvunza, pane zvimwe zvaunoda kungotaura kumaererano maybe nebasa rako iroro, kana nemariski aunosangana naro, kana nezvimwe zvinhu zvainenge imwe masituations awakambosangana nawo anotyisa tichipedzisa chirongwa chedu chinechi. Inini ndoda kungotaurawo hangu pamasituations kuti ukaona wakura usina mubereki pakaoma. Takasvika kupindana neizvozvo nenyaya yekuti unenge uchifunga kuti taiti ukaenda kuhama kumaslai nainokubvunza kuti uri kudzokera rini.
ukaenda neproblem yako hapana kutopedzisira kutoiswa magroup efamily kusvika wakunzi akatouya nechaari kuda zvakaoma kukura usina munhu anokunzi anonzi mubereki zvinhu zvakaoma. Ya, tikukadzisa ipapo. Imwe nyaya yandisina kumbobvunza ndenyaya yekuti vanhu iye zvinezvi vanhu vari kuti kunze kwakaoma hakuna here atingati magroups eWhatsApp ekuti munotonzi nevamwe vanhu kune mbinga iri kunoku kana ari kuda ngaauye azotorawo yatingati online dating kana kuti maWhatsApp group kana chii? MaWhatsApp group ariko unotozvitora manude wakashama wotosenda wogona kuaida face yako kana utopfeka maski wotumira zvinodiwa anti varume mwe mchida kuona kuti ane matinji here haana here wotumira akufarira woya kuinbox dzimwe nguva urosanganawo neatsotsi anouya pamwe kumisa ndakatombosangana nema1 year munhu auya kumba zvakanaka anzi ndiri truck driver batotenga muriwo ini kumbikira sadza ndatombikira sadza paya vanzi unomwa here vandati ndomwa unomwa chii handas driver anotenga 6 pack auya nayo saka ini the moment andaibika ndichibuda panze ndofunga akandisira something ini kunwa kudhakwa kurara muhandasi mwemwe ndakangomwa 1 vandatodhakwa kwakurara vakurara paya akabva angoselekta zvinhu zvaanoda zvinotakurika mumba kwakuenda nazvo ini kuzosara kuwamwe watomboya vachindinokera hanzi ndaitoramba kumuka ndine apa ndadhagwa ndakutadza kumuka paya ndakazopepuka ndikuona foni yangu yaenda foni yemwana yaenda zvimwe anhonga ati mari haana kusvika paya paine mari zvekuti dai anga ane chinomuudza kuti mari pakati dai akatoita zvaanoda unozotora oenda vanhu vakangomona vachibuda vakangoti vanhu vapedzerana havana kutombozoti chi atopedza hake kwakutorongedza vaenda vandatozombomona achitovapiya magrupu ndikatomuti dzoka nezvinhu zvangu mbovhundutsirawo ndichakuendera kune vanogadzira haana kana kumbovhunduka kusvika ndazongosiyanawo nazvo kwakutozotsvagawo imwe foni vandasangana futi neumwewo murume futi magrupu imomo zviri riski magrupu akanaka akashata sangana nevamwe baba vatu vachitoti ndikubva vachitotaura neni vachiti ndikubva kuSouth Africa zvakanaka tichitocommunicate ndapanotoni abo wazosvika kumba watokwaMachipisa kwedu kumashops vana vanodya ndikati machips vatotenga zvakanaka vauya kumba wasvika vangu vakati haya taxi wangu akatakura zvinhu wasvika kumba kwe vangu vari kuda zvekurara zuva iroro vomuka vachienda vatatoirana naiti yedu zvikanzi ngativharire zvinhu hande kumafaro uye vatatoenda kujongwe kona kuwaterfallmamwine mabhegi ane mafoni malaptop matablet zvichitoratidza kuti zvinyowane ini bva ndatovati abva vatonditi rasaka foni kako akatobva takupa nyowani bva ndatopiwa Samsung A06 nditi kamwana kangu vakatoti ndiri kuri yawo foni vakatopiwawo M14 Samsung tapiwa mafoni ayo vatatorara zvakanaka mangwana kutomuka kuswera kuvapa mvura dzekugeza kubika ndakugadzira ndogara kumarondera ndokune mhuri yangu chichichi tazoda tovarongedzera vaenda tasara paya zvinopera 1 week ndakuona padhopa kunokwa nepolisi tauya kuzotorawo kamafoni ayo ekubiwa apa baba wangu akatoba mafoni ayo wangu akatomaba mafoni ayo kwakutoona polisi yaidhi tauya kuzotora mafoni ndikati ina handa kumbowanyara takangovaudza kuti ini ndiri musikana anotsvagawo mari baba vandakangowachengetawo 1 night wakafadzwa nezvandandavabata vakandisirawo mafoni yangu nechi nemwana ndiwarava vatatotorwa tatoendwa nesu kusenderawo vatanotorwa mastatement vati haina kuzoendayo kuri vakabva vazongoona kuti hapana nyaya saka mafoni acho tinoona vanhu vakasiyana siyana vamwe vanenge vari pachokwadi vamwe vanenge vachitoriwa pfuri vachitoitawo zvavari kuita nhongo vachienda asi iriko online yekutsvaga mari unotsvaga mune magroups zviriko vakaoma tiri kudzidza uye tiri kunzwa tsitsi zvekare nekuda kwekuti zvamunosangana nazvo zvakaoma iwe wakasike kutanga uchiona paSly Media
uri muteri weSlime Media. Hai ndaitogara ndichitoonawo umwe ndakatomboona muchiinterview kuEpwesi muri vari muchisango enge parodheri. Saka ndinotoriteedza zvisingaiti ndosaka ndakati ndoda kutombenge ndiri ininiwo ndichitotaurawo. One day ndichashuvirawo ndirini ndiri kutaura ndichimboonesa wangu ndinoti inge uri kusiyirira apo. Ndakutozotaura kuti bawasiyirira chirongwa kuda kudzima makamera pamwe bawasiyirira ndipeuti. Ndaitoona wamwe asikana chiti ko vari kusiyirira wanapo pekuti dzimwe nguva unogona kutoti wapedza unyengo wadzidzosa mari yangu zviriko zvatosangana nazvo kana kuti munhu anogona kuti ukawarairwa unotoona kubvisirwa kondomu zviriko tosangana nazvo futi. Aiwa tadzidza chimwe chekuti uda kuti tivake jeri. Jeri remutsotsa nyini torida ngoma Sly. Jeri remutsotsa nyini riri kudiwa nokuti varume vamanetsa nenyaya yekubirira vanhu zvinhu zvavo. But vamwe vanokuuya vachikuti wakazvoodha kupi zvauda kuti izvozvo unotonzwa nzi wakazvoodha kupi apapedza kunakirwa chidipa mari yangu. Isusu takangokura zviriko. Aiwa ichokwadi kana pakuroorwa handi munhu anotobvisirwa mombe chero wakakwana chero usina inongobviswa chero uri virgin chero usiri inongodiwa. Aiwa tinotenda nekuuya kwawaita kuMedia TV. Isusu tinokushuvirawo rombo rakanaka kuti sezvawataurawo kumhuri yeZimbabwe kuti ndikutsvaga basa uyo zvekare kana paine vanhu vanoda kukubatsirawo kuti ugone kutanga nyaya yekuenda kuSouth Africa uchinohodha passport yacho iripo here kana kuti inotodiwa passport handiti. Tinotenda mhuri yeZimbabwe mamunzwa Kim aridawo kuti atoreswe passport shungu yake ndeyekuenda kuSouth Africa nzira akuiziya nekuti akambokuendawo nekune dzimwe nyika kunana Zambia kunana Mozambique kunobva zvakawanda wanda achingonoitawo izvozvo zvaatotaura kuti nyika yakaomerwa upenyu hwakaoma ari kuda kuti mwana wake arambe achienda kuchikoro aive neupenyu hwakanaka. Ari kukungurawo kuti kukura usina mubereki chinhu chakangoomawo zvacho nekudaro background yake ndokunotangira nhamo yaari kusangana nayo nhasi zvokuti pamwe dai akanga aina baba naamai vakanga varipo angadai akaendeswawo kuchikoro akasvikawo pakasvika vamwe sekunzwa mukutaura kuti kuchikoro aiwa ndakanga ndiri nani ndakanga ndisiri dofo rinogara mugroup F asi ndakazongonzi pano ndopataperera ndopawakuperera chikoro chako. Handizoti sei zvichinyanya itika kuvana vasikana ipapo tinofanira kuenda tichivandudzika senyika kuti vana vasikana vanofanira kuendeswawo kuchikoro kuitira kuti vakugona kuzozvimirira vega kwete nekutoti vanhu vazhinji vari kuti anozowanikwa. Nyaya zhinji dzatiri kukurukura nezvadzo panapa dziri kutaura kuti vese vari kuti mwanasikana achazoroorwa ari kuroorwa pamwe abvisirwe mari anongotiziswa ogarwa naye agarwa naye pamberapo anozodhambiwa akadhambiwa aine education yake angatadze here kuti azvitsvagire basa rinenge rine musoro risinganyadzise sekutaura kwaita kuti tiri vanhu vanomhuriwa muupenyu. Nekudaro tiri kudzidza pano pane vaya vanoti hapana chatodzidza tiri kudzidza kuti mwanasikana ngaadzidziswe. Isu society toregera kuti mwanasikana ucharoorwa tiri kuziva futi kuti akaroorwa imba yacho inogona kusaenda kumberi asi kana aine kosi yake kana takamuitisa kosi anogona kuzongoita upenyu hwakanaka. Chinangwa chechirongwa ndechekuti tingabvise sei vasikana kutouchline kuti vaite upenyu hwavo, tingaencouragea sei vanhu vari kumba kuti vasachive kuti ndoda kuzopinda mukuita basa iri kuitira kuti kana muchinge mune zvimwe zvamunei makuda kunzwa tanga kana une musika wako kana une rimwe basa rawaita kutanga kutengesa nekuita sei ushingirire pabasa iro nekuti marisk ari kutaurwa kunoku muri kuanzwa. Kim panapa akatsikwa nemotikari nemumwe munhu akanga achida kumutsotsa bhinzi akatozopona nekutiza ikoko. Hatizivi kuti zvaizoitika kumberi ndezvipi. Tiri kunzwa kuti vazhinji vari kuchekwa ndosaka tiri kuti dai tabatana senyika yeZimbabwe tibvise vasikana ava kutouchline voitangawo kuita upenyu hwavo. Toziva kuti
vazhinji vave kutotaurawo nevamwe panapa vachipindawo mudzimba tiri kutaana nasekuru vanenge vachiunza vanhu vachitaura navo vachiwirirana vachitorana havazoda kubudawo zvavo nekuti munhu wacho anezinga amutora anotya kusekwa neverudzi rwavo kuti wakatora musikana womubhawa zviri nani vanenge vasingaite se vanenge vasingatoziva. Kwanhasi tinogumira pano. Ngatisangane zvekare mune zvimwe zvirongwa uyewo pano paSly Media TV kana muriko vasikana vada kubuda pano paSly Media TV zvine mubayiro wazvo. Pane macourses akuitwa, pane malona akutorwa nevanhu vachizozvitangira upenyu hwavo nokuti pamwe tinogona kushaya well wisher asi kune bhanga ratisiri kutaura zita raro zviri kutraina vanhu kuti vagozopuwa masoft loan ekuti vatange upenyu hwavo. Mazvita nekuteerera chirongwa chine zita ndonzovesa tapfumane simbi yebasa pano paSly Media TV. Tinotenda.